ukwadi zvinofadza kana zvoenda kumawere zvinenge zvakunyanya kunakidza nokuti zvakunopera rugare. Panapa vanhu vari kuita makwikwi okukudzira ivhangeriyani kuti tose tibve pane takashata tibe pakururama tigozokwaniswa kunzi tinzi vana vaMwari chero zvisati zvaratidzwazvo kuti tichazovei nokuda kwemabasa ani rugare vana vaMwari. Zvobasa riri pano rakondifungidzawo pamusoro pezvimwe zvinhu zvanga zvichiitika nezuro. Vakanga vachiona zvanga zvichiitika. Ndanzwa vamwe vachitaura pamusoro peruvengo rugare. Ndikanzwa vamwe vachitaura pamusoro pokudanana. Ndokutaridza kuti zvinhu zvakagozha kuti ude munhu ane ruvengo nani rugare. Asi pane vakatitangira zuro vakafamba negwara rani raMwari rugare. Tisati taenda kure tanga wandiitira ndiatange basa kasira wondiverengera 5 wandiverengera namba 6 yoga ndibveko mama torasa vanga vasina vanga vachambopfeka gemenzi ngatipi tichibva pano tiwerengeze mashoko ose atanzwa achibata mweya yedu achiedza kuti atisunungure kuti tive vana vaMwari tive vateveri sevana vanodini vanodikana. Tikangoziva izvozvo kuti zvino kuti tive vateveri vaMwari sevana vanodikanwa tinoita sei. Asi ndoda kuti ndimboenda pachapta yatanga basa ndokakuverengerwa verse 6:10 yakaita kuverenga ndakurega ande vaEfeso 5 panamba 6 ngakurege kuva nomunhu bambo nikuwasha kwainga kuchirega kuva nomunhu anokunyengerai namashoko asina maturo nemashoko asitari nawo mai mashoko anodzara ruvengo handiti mashoko adzara ruvengo anodzara kusawirirana anodzara kurega zvakanaka woita zvakadini zvakashata rugare nokuda kwokunyengerwa rugare vana vaMwari. Amen. Uyu watiramba wachiverenga uverenge kwaindoverenga 15 na16 na17 handindizvo iyoyo handindizvo but ini ndinoda munhu anondoverenga Samueri yokutanga chapter 24 rugare. Yes. Rugare vana vaMwari ndokwandinoda kuti ndiende pane umwe muchinda wakanyengerwa handindizvo wanyengerwa pane zvaakaita asi taakuda kutarisa munhu wakarurama kuti anoita sei asangana nemunhu anenge akanyengerwa rugare vana vaMwari. Patakamirira vhesi yoverenga enda sezvandataura 6 waverenga zvomwana wakuverenga 15 Namba 15 yoti naizvozvo chenjerai kwazvo naizvozvo chichenjerai pakufamba kwenyu baba kuti murege kufamba kuti muregewo kumbofamba sevasina kuchenjera sevanhu vasina kana kumbochenjera asi sevakachenjera asi sevakadini hawo ndo zvinozokubudisai pamunhu anenge achinyengerwa. Kana tachenjera isusu pachedu taona kuti kwandakuiswa kwava kumawere kunondibvisa panani pana Mwari. Saka ini ndinofanirwa kuziva kuti Mwari anoda chii pamusoro pangu. Kana ndaita izvozvo ndakutarisa kuti ndiri munhu wakachenjera nekuda kwokuti ndinoda kunzvenga zvakaipa rugare ndiite zvakarurama chete ndifambe semwana anodikanwa semwana waMwari rugare vana vaMwari. Kana ndikasachenjera chete zvokwadi handichakwanisi kuita semwana anoteerera mwana anodikanwa handiti ipapo ndatotiza
nokuti ndada kuti kunyengereka. Saka munhu anongonyengereka zvanzi waita sei? Wakaita sei? Musaita sei? Kuti muride kufamba savasina kuchenjera asi vakachenjera. Asi Number 16. Mungwarire nguva yenyu. Mungwarire nguva yenyu kwatakuenda. Nokuti mazuva akaipa. Nokuti mazuva acho akatoipa zvinhu zvatakusangana nazvo munyika iko zvino. Zokwadi pane hondo. Zokwadi pane kuurayana. Zokwadi pane vanhu vanotsvaga mari nokuda musoro wemunhu vachienda kujoni rugare. Zokwadi pane zvinhu zvakawanda zvaakuita mukati menyika. Zvaakutiita kuti tive vanhu vanotsvaga upfumi nenzira isina kuchenjera rugare. Tobva topata pana Jehovha. Jehovha achatidi. Jehovha otsoka patiri. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Tirege kufamba sei? Semapenzi. Patirege kufamba semapenzi. Aiwa. Patirege kufamba jawana nguva. Adi sorry mwana. Patirege kufamba semapenzi. Andi ndizvo. Penzi kana ukaritarira. But penzi rinongoita zvarinongoda. Zvinoita kuti munhu asazwisisa. Zvinoita kuti iwewe newe kana wanga wachidya chaiko chaiko nenyama yakanaka ndizvo. Rinongoya ropfira muiri mundiro yako mabro. Rapfira mundiro yako uchadya. Zvakaita kana nhudzi chaiyo inongoya kuti mukaka wako ti ucharamba uchidya. Saka upenzi hunotiisa kuti tirege kuziva zvinodani zvinoda Jehovha. Rugare vana vaMwari. Ameni. Inini ndoti mani. Isusu mafambiro atinofanirwa kuita. Ngatitarira mumwe muranda waMwari nezuro mafambiro akaita. Rugare. Muranda waMwari wanga wakafudzwa uyu. Wanga asina rugare. Wanga achiteererwa zuva rimwe nerimwe roupenyu hwake. Nokuti wanga watomwa kuti ave mambo. Mambo wakati wazozwana Samueri uripo. Asi manje nokuda kweuori hwakanga hwaitwa namambo Sauro. Jehovha akaona zvakakodzera kuti achinje. Nokuti uyu wakorrupt achisina tsika. Wafamba semunhu asina kuchenjera. Wakufamba sebenzi. Rugare. Jehovha achaoni chakanaka paari. Saka ndokubva oti hani ndizvo. Woinda kune muranda wakanga wakachenjera. Ngatibozokanya akandotibozwa kuti anotiti. Hande. Varani matoka samere kutanga chapter 4 verse number 1. Hande chini. Musoro wenyaya David inoramba kuuraya Saul. David pachake waona zvakagosha. Wakaramba kuuraya Saul. Rugare. Nemhaka yokuchenjera kwaakaita. David waida kuurayiwa naSaul. Asi iye wasvika panguva yekuti waikwanisa kumuuraya. Asi wakaramba kuti handingakwanisi kudeura ropa. Rugare. Yes. Nokuti zuro takanzwa achinzi ropa rinobvunzwa pamunhu. Hani ndizvo? Rugare. Iye kwakuona kuti kana ndikangodaro Jehovha Mwari achazobvunza ropa raSauro pamaoko ani angu. Ini ndoitwa benzi. Rugare vana vaMwari. Ndokuti kudii? Mashoko panamba yekutanga. Ati manye. Zvino Sauro wakadzoka pakuteera kwake vaFiristia. Sauro ndokuti akaudzwa zvichinzi tarira David uri murenje reNJ. Namba yepiri. Hande. Sauro akatora varume vane zviuru zvitatu vakanga vakataurwa kuvaIsraeri vose. Kuteera munhu. Akandotsvaka David navanhu vake pamatombo engururu nevanhu vake. Namba yetatu. Iye zvinezvi makagadzira mbumburu. Hani ndizvo? Mbumburu hadzifuri mukadzi. Mbumburu hadzifuri shiri. Azinofura munhu benzi. Rugare. Amen. Mapenzi ndio anofa. Nokuda kwokuti benzi rinenge richida kutora chisiri chani chavo. Rugare vana vaMwari. Saka wotsvagwa muranda waMwari akazvinakira. Nokuda kwemunhu benzi rakanga rashaisha pamberi pani paMwari. Tine mapenzi akawanda ari mukati matiri hama dzangu.
vari kukanganisa zvinhu, vari kupesanisa, vanoita zvinhu negodo, vasingadi kuti chiedza chaMwari chiwanikwe. Handiti? Asi vanhu ivava mapenziwo anoda kuti isusu tirege kuva vana vaMwari. Rugare. Namba yetatu inoti akasvika pamatanga amakwai panzira pakanga paine bako, akapindamo mukati, iye ndokupinda mukati. Namba inoti zvino Dhavhidhi navanhu vake vakanga vagere mukati mebako, vanga vakagara mukati mebako kunzenga wakaipa. Rugare. yes, Kunzenga wakaipa ndo pakatanga njere dzaDhavhidhi. Dhavhidhi wakaona kuti vanhu vanonditsvaka ndikasangana navo ndakupuwa mwizi wokuuraya, nemhaka yekuti simba racho ndinoripuwa kuna Mwari. Saka ndikangosangana naye chete ndakutouraya. Saka regai ndivande ndinzvenge muizo. Pauro anomboti unofanirwa kunzenga muizo. Handiti? Saka apa Dhavhidhi ndokupinda kubako nevanhu vake kuti vanhu vapfuure vasamudini, vasamuona. Asi isusu manje sevanhu vasina kuchenjera tinosangana nezvatatichaurirana panapa. Zokwadi kumbazoona kuti zvakanaka. Handindizvo? Asi tazoona zvakanaka tobva tayewedzwa nazvo kwakudonha masiri kwakumbaenda. Rugare. Kwakuenda kumawere, kwakutofira izvozvo. Mangwana womuka unotarira homwe dzako kuti saka ndonovigirei mai mwana. Hapasina chavachanovigirani. Zokwadi kupera kwemwedzi unenge usina maakita hondo mumba. Rugare. Nemhaka yezvanga zvichaurwa pana pamusoro poupenzi, noupenzi hwandakatora ndega. Dai ndakadzenga mupenzi ihwo ndakaenda mubako, ndingadei ndisina kana kurasa mari yandakarasa yewo. Kalkuleta musi wakatanga kuhura kusvika iye zvino. Handindizvo? Wona kuti wakawesta mari yawaifanirwa kuriritira mhuri. Mumwe musi mwana wakadzingwa kuchikoro, asi iwe wakashandisa mari kune zvinhu zvisina matu nemhaka yeupenzi. Rugare. Hande. Namba yechina inoti vanhu vaDhavhidhi vakati kwaari, iri ndiro zuva ramakaudzwa naJehovha, achiti tarira ndichaisa muvengi wako muruoko rwako, ndichaisa muvengi wako muruoko rwako, umuitire sezvaunoda. Ipapo Dhavhidhi akasimuka akagura mupendero wenguo yaSauro, iye Sauro asingazivi. Zvokwadi Dhavhidhi kwakuti ndapuwa munhu uyu, handiti, asingazivi. Rugare vana vaMwari. Wakazvigarira zvake. Handiti? Kwakungoti iye anoti wakachenjera. Handiti? Asi ibezi ndokubva angoti rega ndigure mupendero wenguo ndione kuti unondiona here. Kwakungoti cheke kamupendero nguwe. Handifaniri kudeura ropa panani? Pana Sauro. Kwakucheka kamupendero kenguwe, kwakufamba nako, kwakuenda nako. Asi benzi harina kuzviona kuti mupendero nguwe yangu yadini? Wachekwa. Rugare. Rakaramba risingova benzi nopenzi hwaro richienda rwakadaro. Rugare. Ndokuzodini wapuwa munhu wako wako ndichaisa muwangi wako mumaoko ani ako, nekuda kwokuti wakarurama. Munhu wese wakarurama Jehovha anoisa muvengi wake mumaoko ani ako. Rugare. Amen.